Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazuva yevateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shaileti Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda. Urukuru yedu nhasi musoro wenyaya uri kuti hukuru hwaMwari. Ukuru hwaMwari. Ukuru hwaMwari. Okay. Unoziva kuti Mwari anodisa chose kuti vatendi vapote vana vake vapote vachidzidziswa nezveukuru hwake. Okay. Kuti zvinyatsokuvajekera kuti Mwari mukuru zvakadini. Nditozvona. Saka zvekuti akatisika here mukuti kudii? Ndiye akatisika hongu. Asi kana zvichinzi ukuru hwake regera chidzidzo chiburitse urege kunyakudetseka. Urege kunyakudetseka. Ati imbotoerengera zvakazarurwa 4 vhesi ya1. Zvakazarurwa chapter 4 verse 1. Shure kwaizvozvi ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga. Nenzwi rekutanga randakanzwa rakaita serehwamanda richitaura neni richiti, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvo. NdiJohani panapa ari kuzarurirwa dhoo kudenga. But dhoo iri riri kuzarurwa mumuono. In a vision. Muvision. Saka akaratidzwa muvision. Dhoo richivhurwa. Now kudenga kuri kutaurwa ukako akusi kunoenda vaya vakomana vanoenda mudenga astronauts. Maastronauts haasvike uku kutaurwa anoshandisa zvitundumusere ndokutaura uku kudenga kwakaratidzwa Johani uku akusvike zvitundumusere akakuradzwa mumuono in a vision. Zvitundumusere muchidzidza munoona kuti zvamhara kwakasiyana-siyana mumaplanets musolar system yedu. But uku kwakaoneswa Johani uku hakuna chitundumusere chati chaendako. Anditozvona. Kure akungosvikiwa. Rega unzwe pana vaKorinde yekutanga 2 vhesi ya9 na10. Ndoda kuti uibatanidze naIsaiah 64 vhesi ya4. Alright. vaKorinde yekutanga chapter 2 verse 9 na 10. Asi sezvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzikwa nenzeve, nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya, nokuti nomweya unonzvera zvose nezvakadzika zvaMwari. Isaiah 64 verse 4. Nokuti kubva panguva yekare vanhu havana kunzwa kana kunzwisisa nenzeve, kunyange neziso harina kuona Mwari kunze kwenyu, iye unobatira vanomumirira. Saka panapa muchaona kuti zviri kunzi kubva pakuvamba kwenyika. Hapana munhu akaona kudenga kwaMwari nemaziso enyama.
Okay. Okay. Vakaona vakangoona mumweya bedzi In a vision. muvision. Saka unoona kuti zvinhu zvinokosha hazvingoonekwe Zviri okay. kuonekwe pese pese. Yeah. Saka zviri kuratidza ukoshi hwazvo hwokudenga nehukuru huna Mwari. Okay. Handiti wazviona? Hakusere kwekuti Mwari anoda kuti tingomunamata in ignorance. Anotyei kuti tione paari. Aiwa iwe ndiwobva kuverenga hanzi zvakagadzirirwa vana vaMwari zvine time. Zvine time. Kaka zvine time yatichazoendako. Pari zvino hakuna ataita sei? Aenda. Hakusvikike. Hakusvikike. Okay. Asi vanoona vakaratidzwa kungoratidzwa. Okay. Alright. Inzwa pana 2 Korinde 12 vhesi ya2 kuenda pa4 unzwe. 2 Corinthians 12 vhesi ya2. Ndinoziva munhu uri muna Kristu ava makore ane 14 apfuura. Kana zvakaitwa mumuviri kana kunze kwemuviri handizive, Mwari unoziva. Munhu wakadai akakwidzwa kudenga rechitatu. Uye ndinoziva munhu wakadai. Kana zvakaitwa mumuviri kana kunze kwemuviri handizive, Mwari unoziva. Kuti wakakwidzwa muparadhiso, akanzwa mashoko asingagone kutaurwa, asina kutenderwa munhu kuti areve. Now Johani akaratidzwa kudenga, akavhurirwa to muvision. Right. Umwe akaratidzwa futi ndi Paul. Uyu wataverenga. Alright. Saka Paul baje ndiye ari kuzvireva. Ndiye ari kuzvireva kuzvininipisa. Ndiye ari kuzvireva. Saka Paul katauriro kaari kuita manje ari kuti handisi kunyatsonzwisa kuti ndakaita zvokutorwa nemuviri kuenda here kana kuti ndakangoratidzwa mumuono. Saka meaning kuti vision inenge iri so real zvekuti unofunga kuti pamwe nditori inini ndiriko. Exactly. Yakave so vivid zviya zvekuti zvakaita sekunge aendako. Saka haasi shuwa ipapo. But ari kungoziva kuti pane kwakaendwa. But ndiye abva kutaura kuti hakuna ziso rakamboona, hakuna munhu ati aendako. Saka hakuna ati akuendako nemuviri. It's through vision. Okay. Handiti wazviona. Saka anoti iye ndanoratidzwa ikoko zvinhu zvandakaona ndakarambidzwa kuzvitaura. Pastor, hamusi kuda kukurudzira here kuti pakati pedu pagomuka timu rinopota rozongoti ndandiri kuna Mudhara. Vachiti ndandiri mumweya ndichitotaura naMudhara. Izvozvo mira uone kuti zvinogadzirika sei. Because matauriro amuri kuita zvinosiya zvadena because zvinopedzisira zvakuita kunge zvinonzika kuti uti ndambosvika kuna Mudhara ka inenge yakuratidza kuti wapane imwe level. Vanhu ivava havashayikwe asi manje chidzidzo chineka chichatiisira pachena kuti zvavanenge variko munosangana sei navo. Munosangana sei navo. Saka Paul akaratidzwa futi. John akaratidzwa. Right. But Paul abva anoti muparadhiso umu mandakanoratidzwa. Yes. Mudenga rechitatu. Okay. Handiti wazviona. Hanzi muparadhiso idenga rechitatu. Saka zvinobva zvaisa pachena kuti kune denga number 1 nenumber 2. Handiti wazviona. Hatinganongonotangira tikati he is the third. Panofanira kuva paina first nesecond. Handiti wapabata. Right. Saka rega unzwe bhaibheri manje richiti rudunirira nyaya iyi. Handiti wazviona. Saka usanetseke nevanoti ndabvako ndachionana nemukuru ronda nyaya dzacho apa uone. Kwazvo zviri kutonyanya mazuva ano kuti munhu anotosvika onzwa it's barely 2 weeks ndandiri kune mukuru. Right. Chimbira uone manje tironde nzira yacho tichibva pano patigere apa. Genesis 1 vhesi ya6 kuenda pa8. Genesis 1 verse 6. Mwari akati nzvimbo ngaivepo pakati pemvura kuti iparadzanise mvura nemvura. Mwari akaita nzvimbo akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga. Madeko akavapo namangwanana akavapo zuva repiri. Pazuva rechitu rekusika ndo pakagadzirwa nzvimbo iyi naMwari.
atmosphere yaakaisa pakati pemvura mbiri, mvura yemumakungwa neyemudenga. Saka hanzi nzvimbo iyi yakanzi denga, but iwo watomhanyira kukachirungu kawataura kekuti atmosphere kana maakugeography inonzi atmosphere. Ndiyo atmospheric heaven nekuti muchibva pano pasi patakatsika muchikwira mudenga mumakore irori denga iri ndiyo atmosphere. Mune mhepo yatinofema munobhururuka shiro, ndo atmosphere. Saka ndo heaven here yekutanga, ndo denga number 1. Ndo 1 tichibva pasi. Tingati kuti zvireruke iti mupanda wekutanga kana kuti chikamu chekutanga chedenga. Ndoda chirungu. Atmospheric heaven. Right. That's the first heaven. Powerful. Ngatiendei pamberi. Pana Genesis 1 ipapo usabve. Verenga verse 14 kuenda pa 17. Genesis 1 verse 14 to 17. Mwari akati zviedza ngazvepo panzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati neusiku, kuti zvive zviratidzo nenguva nemazuva nemakore. Ngazvive zviedza panzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika, zvikaita saizvozvo. Mwari akaita zviedza zvikuru zviviri, chiedza chikuru kuti chibate ushe masikati, nechiedza chiduku kuti chibate ushe usiku, nenyeredziwo. Mwari akazvisa pasi penzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika. Right. Now pane umwe mupanda wedenga. Right. Makamwaiwa zviedza naMwari. Yes. Zviedza urikuzwisa sun, zuva chairo nemoon, nemwedzi and the stars, nenyeredzi. Hanzi zvakamwaiwa munzvimbo ndobva yanzi denga. Saka zviri maatmosphere izvo. Aiwa, atmosphere hainyanyoende kureka pasi. Atmosphere ndo munogumira ndege dzinofamba nevanhu. Right. Ndo mune makore emvura neshiri. Tikapfuura mupanda iwoyo kugeography, takuenda vamwe vanogona kungoti muspace, vamwe vachiti mucosmic, wati mavara acho akawanda, but takuenda mupanda unongoendwa nezvitundu musere marockets. Ndo mune maplanets. Munogona futi kunzi musolar system because maplanets aya nanazuva nenyeredzi zvakanowanda. Mupanda iwoyoyo unogona kuti svikike dzimwe nzvimbo dzacho nemarockets, asi dzimwe hadzisvikiki. Ndo denga remastars. Exactly. Denga renyeredzi. Ndizvozvo. Ndo denga number 2. The starry heaven. All right. Tabva rekutanga atmospheric heaven, rechipiri starry heaven. But Paul ati manje paradiso nderechitatu, iri mudenga rechitatu, kureva kuti riri kumusoro kwezuva nenyeredzi nemwedzi. Unobva tanopinda mudenga rechitatu. Pane problem yandaona vateereri. Haisi problem mukudzidzisa kwapastor, because pamuri kutaura pastor muri kunoti kumusoro, zvekuti vari kukuonai muri mustudio muri kubva masimudza maoko enyu muchiti kumusoro muchidai so. But iye zvinezvi vafana havadzidza, tiri kuvaendesa kuzvikoro, vaakuzvinzwisa kuti nyika haisi sezviri kuita maoko enyu. Nyika rinenge bhora. It's a globe. Saka mai mukaramba muchingonongedzera uko, because vafana vari kutounderstanda kuti riri bhora kudai kune vari kuita kunge vari nechepasi. Vafana ngavakasirewo kuona kuti nyika yakaita sebhora. Atmosphere yakangotenderedzawo futi bhora. Chitsanangurai kudaro vazvibati. Hapana kusina atmosphere. Saka denga rekutanga ibhorawo rakaputira nyika. Right. Rechipiri remasters rakangoputirawo futi. Saka tiri kuti planet earth ndo chibhora ichi. Right. Mupanda wekutanga wakaputiridza ndo atmosphere, nendege neoxygen. Right. Then mupanda wechipiri gumbezi rakaputira racho rechitu ndo the starry heaven. Right. Then mati paradiso chi ndo mupanda manje wekuserwa. Vabatsira vafana vako uchiti sezvakaita onyenika ukaipila ukaenda pakatikati ukapila chimwe chinobva ndoti ndo achomirira atmosphere. Wopila chimwe wosaka kunze ndo kuri kunzi kune paradiso manje. Zvajeka. Enda pana Isaiah 66 unzwe verse 1.
Isaiah 66 verse 1. Zvanzi naJehovha, kudenga ndicho chigaro changu cheushe, nyika ndicho chitsiko chetsoka dzangu. Saka kudenga denga iko kudenga rechitatu ndokuine chigaro chaMwari. Okay. Anditi wasvona. Alright. Saka Mwari uyu manje kana uri pana John 4 pavhesi ya 24 pane imwe pfungwa inobuda yakakosha. Tichidzoka kumubvunzo wawambobvunza. Okay. John 4 verse 24. Mwari ndimweya, vanomunamata vanofana kumunamata mumweya nezvokwadi. Saka Mwari ndimweya. Yes. Kunamata Mwari kunoda mumweya. Anditi masvona. Kana zvinzi mumweya zvinoreva kuti kunoda kutenda. Ndezvefaith. Hazvisi zvekutobata kudai so aiwa. Ndezvefaith. Anditi wasvona. Pamusoro pefaith panoda chokwadi. Panoda zvokwadi. Anditi wapabata. Ari kurevei kana achiti nezvokwadi. Inondopindurwa pana John 17 verse 17. John 17 verse 17. Muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Right. Saka chinonzi zvokwadi iri kunzi Mwari ngaanamatwe nemuzvokwadi ishoko. Kureva kuti mumweya pane kutenda, pane faith, poita zvokwadi. Saka vaya vaonga uchiti ko munhu akazoti last week chaenda nditori kudenga kuna Mwari, anditi wazona, hamumurambire, munodzoka naye pashoko. Muona kuti zviri kuenderana here zvaari kureva. Bhuzi ini chandaitofunga chimwe chiri kuitika hakusi here inezi machi vanhu tichida kuudzwa zvinhu zvinotekenyedza nzeve, hakusi kutonyanya kurerutsa ukuru hwacho hwaMwari hwamuruda kuta, because iye zvinozva so common kunzi ndandiri kumukuru atondipa meseji yenyika yese. Asi manje bhaibheri manje ratiri kunzi tinoshandisa pakunamata riri kuti hakuna anoenda uko. Right. Anditi wazviona. Kunotongoendwa nekutenda. Ungatoita hanzi kuimagine futi hakuimaginiki. Kaka hanzi kana murangariro hausvike. Saka munhu akanga achiti ndatobvako literary, zviri kureva kuti neshoko zvaita sei mudhara ari kurerutswa zvasiyana. Sorry kutaura language inenge panyika. Mukuru ari kurerutswa mazuva. Anditi wasvona. Because vakawanda unotongonzwa ndandine mukuru. Ndandine mukuru. Ende zvoita sekunge zvinonzi kuchigaro chaMwari kwachoka ndekwekungoenda kana watopedza kudya dhina. Asvika sei ikoko? Anditi wazvona. Alright mfundi. Tiri pachidzidzo ukuru hwaMwari. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo.
Well, sister, call upon your father. Father, your father can't do you no good. Tinomuchikamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi neurukuru yedu ukuru hwaMwari. Taona muchikamu chekutanga mufundisi kuti kudenga kunogara Mwari idenga rechitatu. Denga rechitatu. Tikanzwa zvakare kuti kudenga uko hakuna munhu atamboendako. Ende pfungwa dzemunhu tichiri muupenyu hunohu hadzigone kana kufungidzira zvakuri. Kuti dzine padzinondogumira dzinochema kuti kwi. Alright. Andinozvona. Hakuna zvitundumusere zvinoenda ikoko. Saka munhu kada akanyatsogadzikana ari zvakakwana nekukwana kwese haugone kufungisisa nezvekuti kwakaita sei ukabuda nehanza. Ndo zviri kudenga iri, denga rechitatu. Asi hanzi pamweya, vakaratidzwa pamweya ndana Pauro nana John. Handiti wazvona. But patinenge tichinamata Mwari tinototora zvavakaratidzwa nezvavakataura tiri mushoko. Zvinotiburitsira kuti kudenga kunogara Mwari idenga chairo. Because denga rekutanga idenga chairo. But pastor, pane zviri kutaurika stereki mazuva ano nemascientist pavanotaura zvemadistance. Because vanenge vachitoti kubva paearth panapa kusvika kune zuva rinotivhenekera vanoti it's about 150 million kilometers. Zvekuti ukavanzwa vachitaura zvemusolar system medu mune zuva vanozotaura kuti kune mamwe magalaxy. Zvekuti ukanzwa vakutaura madistance acho anenge akumabhiliyoni emakilomita. But still vobva vati uchiri muuniverse imomo tisati adenga rechitatu tichiri rechipiri vanoti kune kumwe kwakataramuka kure kwekuti mishini painotarira takutaura zvekuti havachataure zvemakilomita vanenge vakuti so many light years distance. Vanenge vakuti dai riri chaedza chedu kuti chisvike patiri zvinoda makore zvekuti kilomita inenge isaite kuti vatsanangure distance yacho vanenge vakuti so many light years zvekuti vari kure past. Zvinemi muri kunoti kunozoti rechitatu. Zviri real here pastor? I know hatinoda kuimagina denga racho tiriri sei tichingoona madistance aya. Tichingotesa madistance. Musoro wenyaya uri kuti hukuru hwaMwari. Handiti wazvona. Ndo mabudiro azvinotoita izvozvo. Kuti pakufunga kwemana ndikuona kuti wauda kutopenga kuti uziende zvikuru. Asi ikoko manje kunzi ndo kwaanogara. Ndozvinoratidza kuti muhombe. Ndozvinoratidza kuti muhombe. Izvozvo zvacho ndozviri kutonangwa nechidzidzo kuti muone kuti muhombe. Panogumira michina because michina yavo inenge yatoita zvokufungidzira ukaona vakuti light years. Yatoita zvokufungidzira. Hazvichamezheki. Ndozvinoratidza ukuru hwake manje. Ndoda kuti tipinde muchidzidzo nokasika. But hazvibva zvadyara here pfungwa yekuti nekure kwakadaro obva azondoramba akatatsoma neni kunoku. Anoramba ari kure kudaro anoramba achiinterakta nekunoku. Unoziva kuti ndo zvinobuditsa kushamisa kwaMwari. Kuti ari kure zvakadaro anoziva chero masvosve nenhamba yawo. Ndo zvanaida kuti unyatsobvunza exactly. Anomaziva. Urai ngatifambe hedu pastor. Zvakazarwa 4 verse ya 3. Zvakazarwa chapter 4 verse ya 3. Iye wakanga agerepo wakanga akafanana nebwe rejaspis neresadio. Kwakanga kuine murara wungu akakomberedza chigaro cheushe wakafanana nebwe resmargadino. Now uri kunzwa manje taenda paanogara. Alright. Paanogara pari kunzi ipo pakanga pakakomberedzwa nemurara wungu. Rainbow. Chiri kutaurwa panapa idheko iyi.
uziya dheko dheko ziya zvekunzi kushongedzwa kunzi ngapaitwe dheko vanoisa machira maruva. Saka muofisi make manje mune chigaro chake dheko yemo anzi muraravungu. Mino kana wakambonyatsa but rainbow hachisi chinhu chiri tangible achibatikika. Rainbow kana muchitaura muraravungu handiri kunzwa matombo ari kutaurwa vana sadisi jasper nana emerald. Matombo aya kana pachitaurwa zvemuraravungu kunonzi chiedza chikachaya chichipinda mumatombo muya light. Kune ndima kaita science kune inonzi reflection nerefraction. Saka izvozvo manje pazvinondobuda mumatombo ayaya zvinonoburitsa makala asiri pajira akawanda akasangana. Reflection iri kutaurwa napastor ndozvekuti mwenje ukanorovera pagirazi unoona girazi raakutocha mumwe even ari kugotsi kwako kureva kuti light rarovera ndobva radzoswa kwarabva. Refraction light rinonorovera asi robhendezwa. Ndozvamuri kureva. Saka izvozvo ndo zviri kuitika mumatombo anokosha. Saka light parinobhendeswa richipinda nemumatombo avo ndori kunoburitsa rainbow. Parinondobuda uko manje ndo riri kubva raita dheko. Ichi chiedza chiri kubva pana Mwari. Light original riri kubva paari roti bha nemumatombo uko manje uko poonekwa muraravungu. Tiri kutaura ukuru hwaMwari. Matsananguro renyu muda kuti zvibva zvatyisa. Aiwa. Wakamboona here iwo munhu kana achitsanangura so hama yake chaiyo akomana kamota yaari kufamba nayo motikari azoti vamwe tete vaitsanangura mota yemuzukuru zvikanzi mota ine mwana wazvadzi yako ndobva vanhonga dombo zvikanzi sepano nekoko ndobva vakanda kunotodarika bhazi. Apa vaida kungotsanangura kuti mwana wehanzvadzi ane mota hombe. Munhu mukuru. Zvino vanhu havadaro manje pana Mwari. Saka vana Johani vaakutsanangura manje kuti paanenge ari so vakakomberedzwa nemuraravungu. Zvekuti dai zvava zviri zvifanda zvemazuva ano zvaiudza kuti dheko pane mukomana wataifunda naye aida kuti dheko yacho shamwari. Kuedza kungotsanangura kuti zvakamira sei. Saka pachigaro pemukuru inzwa Ezekiel akamboratidzwa futi kumwe chete kwakaratidzwa Johani. Chapter 1 yaEzekiel verse 26 kuenda pa28 ibatanidze na1 Timothy 6 verse 16. Ezekiel 1 verse 26 kumusoro kwedenga rakanga riri pamusoro pemusoro yazvo kwakanga kune chinhu chakafanana nechigaro cheushe chakaita sebwe resafiri. Pachinhu chakafanana nechigaro choushe kwakanga kuine mufananidzo womunhu ugere pamusoro pacho. Zvino ndakaona zvakaita sedare rinopenya zvakafanana nomoto mukati mazvo kumativi ose. Zvakabva pakaita sepachiuno chake kusvikira kumusoro. Zvino kubva ipapo pakaita sechiuno chake zvichienda pasi ndakaona chakaita semoto. Iye wakanga akakomberedzwa nokubwinya kumativi ose sezvakaita muraravungu uri mugore nezuva remvura, ndizvo zvakanga zvakaita kubwinya pakuonekwa kwawo kumativi ose. Ndizvo zvakanga zvakaita kubwinya kwaJehovha. Atsokoronyaya muraravungu. 1 Timothy 6 verse 16 iye oga usingafe ugere pachiedza chisingaswederwi usina kumboonekwa nemunhu uye usingagone kuonekwa kukudzwa nesimba risingaperi ngazvive kwaari. Amen. Now tiri kutsanangurirwa glory yaMwari kubwinya kwake ukuru hwaainawo obva anzi haafe ukuru hunogara nekusingaperi. Wakamboona kuti ukuru nevanhu chero munhu akaita ukuru uya wekuti ofisi yacho mazuva akatanga madheski aya ekuti munhu kana aida kutora chimwe chinhu kana kuti foni ikarira inenge iri kokoka anongodaiwo paanocheuka cheya yocheuka naye pakatanga macheya aya anotenderera iwo kana vanhu vachitsada kurakasira kuti roboteerera but zvinozopera. Zokunzwa kunzi pasi panodya wakomana. Unonzwa vanhu vakudaro mukomana waihofisi yaangana ndove kutanga kugara macheya aya aitenderera but zvinenge zvapera.
vamwe unotozwa inzi ndoyekutanga kudhiraivha macresida. Handiti wazviona, asi pane pazvinogumira. Alright. Handiti wazviona, but ukuru hwaMwari manje uri kunzi hausvikiriki, hauswedereki, asi unogara narini narini. Saka glori inaMwari haipere, haigone kukamurwa nemakore. Is this continuous, Pastor? Ikaka hachisi chinhu chinombonzi kuseni chazodaiwo aiwa narini narini, usiku namasikati, kana uchidzidza muna zvakazarurwa. Kana uchidzidza mubhuku razvakazarwa, unoziva kuti bhuku razvakazarwa kungoti hatiri pedzi nekuda kwenguva, but rinokutsanangurira Mwari zvaunogutsikana kuti Mwari wedu muhombe. Pastor, pindurai mubvunzo. Taura tinzi. Kudenga kuri kwei? Aikazve. Aiwa, pindurai Pastor. Atmosphere iriko here? Atmosphere iriko. Kunyeredzi dziriko here? Dziriko Pastor. Saka chinozoshayisa namba 3 ichi kana zvimwe zviriko izvi, iro riri panamba 3. Alright. Kune kudenga. Kune kudenga ka. Ndokune chigaro chaMwari. Ndokune chigaro chake. Ndokune kubwinya kwese kwatiri kudzidza. Hausati kana uri kudzoka wowanza mibvunzo, enda pana Daniel 7 vhesi ya 9 na 10 unzwe. Daniel 7 verse 9. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe akakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake rakanga rakaita semakusha akanatswa. Chigaro chake cheushe yakanga iri murazvi yemoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake, zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira. Inzwa vakomana vafanira vachitsanangura ukuru hwaMwari anotonga akagara moto. Hanzi cheya yacho waive murazvi wemoto, makumbo acho somoto nokuti ngando pachiyerera moto kubva paari. Pastor, manzwa matsanangura here? Harisi kuti moto wemabvunzeka. Aiwa, flame. Saka ndo yaanogarira iyoyo, kutsanangura ukuru hwake. Kutsanangura ukuru hwake. Kwezi hanzi pasi pacho apa paine rwizi rwemoto, moto uchiyerera. Saka havasati vapedza kutsanangura paanogara bedzi. Anzwa vafanira vachitsanangura soumwana wamai vake, achitsanangura soukubwinya kwake mumahofisi, mumakambani umo. Aiwa, unongonzwa uritoona vanhu vakanyarara kuti sii achitsanangura. Ndozvaifanira kuita vatendi manje, kuti vanhu vaifanira kunyarara. Unonzi ukasvika pakambani pake, unobvunzurudzwa. Unobvunzurudzwa, ende panombofonwa usati watenderwa. Vanenge vachiratidza kuti kwauri kuenda kumusoro, kuhombe. Zvino uyo anotonga akagara moto manje ndiye wedu watinonamata ukuru hwake. Toda kuti tidzokere pana Genesis 9 verse 12 kuenda pa16. Pane nyaya toda kunotora ipapo. Genesis 9 verse 12 to 16. Ipapo Mwari wakati, ndicho chiratidzo chesungano yandinoita pakati pangu nemi nezvipenyu zvose zvinemi kusvikira kumarudzi asingaperi. Ndinoisa muraravungu wangu mugore kuti chive chiratidzo chesungano pakati pangu nenyika. Zvino ndichati kana ndichiuyisa gore pamusoro penyika, mvura haichazovi zhinjizve kuti iparadze zvose zvenyama. Muraravungu uchavapo mugore. Ndichautarira kuti ndirangarire sungano isingapere pakati paMwari nezvipenyu zvose zvenyama zviri panyika. Unoziva kuti pakaitika murove wenguva yaNoa, mvura kungoti sitaakuverenga zvedu tiri kure, asi kana uchinyatsoverenga paya pakaoma, paya pakaoma zvekuti kunonzi painaya mvura iyaiya panga paine hasha. Imbomirai kuti hasha iko kungonaya 40 days past non-stop. Even tomboti yenge isina hasha, ichingodaro bedzi. Ukaona zuva ranhasi mvura ikatanga na6 kuseni, ikachovha kusvika kuma4 pane pasina kakunyatsogadzikana. Tajaira kuti inofanira kuti yomira. Even ikararira usiku yomukirira nemi, unonzwa vanhu vakuti kwakanaka. Saka muri kuti yaita sei? Manje yakati kuita mazuva mazhinji pasina kuganhuka, poti hasha, mheni nemabhanang'ara, kudengenyeka kwenyika, matombo mamwe iyo ngarava iya makaponera vana Noa muya vava vasina kugara zvazvo kuti tarisa nepawindo aiwa maitotyisa.
Mwezimwe mvura inonzi yaidzutuka ichibva mukati menyika. Hanza menu masprouts aitsemuka ichi. Saka ngarava iyeyo yaita kunge ichapidiguka Nemvura. Right. Saka pakwakazonti yagasa. Vakati okomana. But handi zvinonzi before murove kwaisanaya. Nyika yaidiridzwa nedova. Saka after murove manje nekuti mvura yakanga yakuzopota ichinaya. Right. Mwari ndokuona kuti pese pachaitika makore. Yes. Nekuvhunduka kwakaita vakomana ava vari muareka. Yes. Pakaita trauma ka. 40 days hadzina kuita mushe. Chero 5 months dzavakatora mvura isati yaserera. Papasina kugadzikana. Saka Mwari akati vakaona makore vachavhunduka kuti zvatanga futi. Ndobva agadzira muraraungu sezvinotaura sainzi. Handiti kuti zuva rikarova madonhwe raindrops emvura panoita rainbow. Saka ndobva kuti honei zvikanzi naMwari kuna Noah isaini yekuti mukangoona icho chichini ndikachitarisa ndinorangaridzwa kuti handichazoparadzi futi nemvura. Saka be composed. Saka rainbow apa iri kutobuda sechinhu chiri kuratidza hanya yaMwari. Zviri kuratidza nyasha nepromisi yekuti anombotsamwa asi ane nyasha. Toda kuya tosumudzira kubva ipapo kana tanzwa kamwe. Vateereri, tiri muchidzidzo chinoti ukuru hwaMwari. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Rimwe zuva tichabva munyika, isu takananga kudenga. Kudenga tanunurwa naJesu muponesi, tichabururuka tiende. Gadzirirai votsvene penda denga raTenzi, gadzirirai nhasi votsvene, nguva yava pedyo kuti titende kudenga tese, ngatiende kumsha kudenga. Avo vanotenda muna Jehovha vese vachaenda kudenga raTenzi, asi avo vese vasingatendi havana nzvimbo muumambo. Gadzirirai votsvene denga raTenzi, gadzirirai nhasi votsvene, nguva yava pedyo kuti titende kudenga tese, ngatiende kumsha kudenga. Ndinonamata kuti uvepowo, kuti tibururuke tese, tigare tinogara naMambo wedu denga, tiwane upenyu singaperi. Gadzirirai votsvene denga raTenzi, gadzirirai nhasi votsvene, nguva yava pedyo kuti titende kudenga
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri muhurukuro yedu, hukuru hwaMwari. Pastor, tasira Noah achirohwa neana kuti akaona gore aibva ati zvatanga. Right. Ndobva mati rainbow yakabva yaiswa naMwari kupa assurance kuna Noah. Right. Mwari achitaura ega kuti pandinongoona rainbow, kutaura chokwadi, mvura inganaye but handisi kuzoparadza nyika yese nemvura. Maamine pfungwa dzamama muchitaura ipapo. Ndachiti promise iyoyi yakapuwa naMwari iyi. Muraravungu pachawo unoratidza kuti Mwari anoshatirwa. Asi hasha dzake dzinosangana nenyasha. Alright. Handiti wazvoona. Nguva dzese vamwe vanotaura kuti justice and mercy zvinenge zviri pedyo nepedyo. Saka muraravungu ukautarisa unoratidza kuti vatsvene handizovaparadzi, vari safe chero ndikagumbuka. Unodzorera vanhu kuKalvari kumuchinjikwa. Kana paine panoratidza hasha dzaMwari pamuchinjikwa. Because Jesu paaichema achiti baba wangu mandisiyirei, airohwa nekuda kwekudarika kwedu. ndiAisaya unodaro. Isaiah 53. Zvitema zvedu ndo zvakaunganidza hasha pamusana wake. Akarohwa musana ukadzutuka nekuda kwezvakaipa zvedu. Nekuti zvitema zvinokangamwirwa neropa. Saka haifanira kubuda ropa. Handiti wazvoona. But ukatevera nyaya yacho kunosvika painondoperera, pakungofa paakaita ndo painonotinakira. Pakabva pauya ruponeso kwatiri. Handiti wazvoona. Saka ndo paunoona hasha asi uchiona nyasha panguva imwe chete. Saka ndozvikumirwa nerainbow. Saka rainbow manje kana iri pachigaro chaMwari, besides kuti idheko, iri kunoburitsa chimiro ichi chaMwari. Indapana zvakazarurwa 4 vhesi ya 3 na 5. Zvakazarurwa 4 verse 3. Bata rushaya. Zvakazarurwa chapter 4 verse 3. Iye wakanga agerepo wakanga akafanana nebwe rejaspisi neresadio. Kwakanga kuine muraravungu akakomberedza chigaro choushe wakafanana nebwe resmargadhino. Napachigaro choushe pakanga pachibuda mheni nemanzwi nekutinhira, nemwenje minomwe yakanga ichipfuta pamberi pechigaro choushe, iri mweya minomwe yaMwari. Saka uri kuona kuti paanogara pane chigaro chake, hanzi panorira mheni nemabhanang'ana. Panogara Mwari. Mheni nemabhanang'ana. Now mheni nemabhanang'ana ndiyo mitsindo yengirozi. Dziya dzazhinji dzakaonekwa dzakaningirikira kuratidza kuti pane saka paive nengirozi dzinotenderera pachigaro chake. Because vakomana vanomubatira ingirozi. Ndo vakomana. Vazati mukati vakomana muchitaura tiri munyika yedu inega, pane picture inotoonekwa nevateereri yekutoti vakomana. Saka vakomana vanomubatira ingirozi. Wani payakauya musi wamuka Jesu, pakaita earthquake paya, vakaita kunge vafa magadhai, pakaita mheni wani chete. But saka mheni dziri kuonekwa it's a result of these angels. Kufamba kwadzitenderera pamberi paMwari, dziri muunifomu yebasa, pazvinenge dziri pabasa dzichingomacha dzichitenderera paari pane chigaro chake, panoita mheni nemabhanang'ana. Tiri kutsanangura ukuru hwaMwari kastori. Kukoti munowanza kuteerera vafana kana vachidescribe zvekumabasa emadzikoma avo. Ndo glory yamunonyanya kuvhurira nzeve muchiteerera. But iyi hatinyanyoitarisa. Iri kutaurwa nana Johani vachi kuti aiwa vakomana, mukoma wako anogona kungaine kuofiswa anoshandira asi kunoshandira Mwari uyu kuofisi kwake. But pastor, pataurwa matombo ari pachigaro apa, pasiwa gold kapa.
aiwa gold ndere kwedu kunoko. gold kana ukazoverenga kuna zvakazarwa tichazoenda mberi edu kuna zvakazarwa gold rinokosha pano panyika ramunopondera naye. Kudenga ndere munzira ndotara dzacho. Ndotara dzacho rekutsika kaka ndo rekutsika mapavement panonzi nzira dzacho ndedzegoridhe ndo pavement dzeko dzegold. Saka haisi kutaurwa apa aiwa apa pane dheko chaiyo yematombo adokosha. imi matauriro enyu maika muda kusiya ndakunzwa kudai muona ndikukuonai matauriro amuita muda kusiya ndakunzwa kuti hei aikazvi ndozvaunofanira kutoita. hauna kunzwa zvanzi Mwari anotoda kuti vana vake manje vazive ukuru wake. muda kukuenda idini. ngatifambe. Saka wakabonzwa mufana aitaura kuti ipapo kana uchinopinda so unotangira kugedhi ugovhunzwa chitupa muta igosechwa ugozoti vachitsanangura mbiri yapanyika but iyi manje yaMwari ndozvakuri. ndosaka kwanza hakuna anoendako because unganomupinda nemukati memheni idzodzo ukadzoka uri mupenyu. masoja chaiwo masoja echiroma akadonha akamusuya pangouya hwane. Pastor muri kutaura kwese ikoko distance inotoprovwa nevesainzi yekuti ungosvika pane zuva chete distance ukwamautotaura matoo kumberi. Saka ndo ukuru hwaMwari. Glory ina Mwari. Apa akagara chigaro chake moto paanenge achiswededzerwa chigaro chake kuri kuswededzwa moto. Andei pana Genesis 6 verse ya 8 uibatanidze na 2 Peter 2 verse 5. Genesis 6 verse 8 asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. 2 Peter 2 verse 5 akasaregawo nyika yekare asi wakaponesa Noa muparidzi wokururama pamwe chete nevamwe vanomwe nguva yaakawisa mvura zhinji panyika yavanhu vakanga vasingadi Mwari. Uri kuona panapa tiri kutaurirwa nenyaya dzaana Noa. Mwari agumburiswa neuipi. Arova nyika nemvura ainyudza mumvura asi Noa akawana nyasha. Ndizvozvo handiti wazvona. Saka chii chiri kubuda pachena? Mwari mukuru yes ende pane nguva dzaanomboshatirwa asi hazvivhundutse vanomutya. Hausi kunyatsonzwisisa. Mwari mukuruka asi shumba haityise vana vayo. ndikuzvibata kuti shumba ikadzvovaka nhoro netwiza ndo zvinoputsanisa makwenzi asi vana veshumba vanoramba vakadzikama. mukuona pandiri kumboita kunge ndastika kuti zii kudai chiri kuitika ka ukuru hwamataura ka hausi kumecha nevanhu vari panyika. Uchirevei? ndiri kuti ngatipe example yemumwe mukuru angave mukuru wenyika kana chii oita kumusha kwake nemamwe mafarms kana zvimwe zvinhu zvaainazvo munhu mupfumi ane kana mamainzi mafarms pamwe ane ndege nezvakadaro but aine kumusha kwake panotori netuhuku. Zviri worth here kumuudza kuti huku yenyu yakakandira. ndiri kuti kuna Mwari neukuru hwake ka nekune vanhu kunoko tiri kuita kunge tabva taso valueless twekuti does he mind us? ndo pari kuya question yangu kuti does that rich man ane ndege nemamaini nemafarm handitika nemamwe makambani overseas angamind here akanzi huku yenyu yekumusha yakakandira? iwonga wato mataure mabvunzira awaitaka watounza iri mhinduro kuti alright toti munhu ane mari yakawanda mombe yake yobereka mukomana anofudza mombe haagone kuita akaundi for mhuri iyoyo achingoti handiti munazvo mune mamiriyoni anoramba ari pabasa. but ndiri kuti gap racho riri pakati iye mumiriyoni yawo yaka kuziva kuti huku yakandira zvakatokosha ndosaka ainadzo. aiwa kuzisa ngaaziviswe but ndikuti iye pachakewo anotombomainda here kahuku aka aikazvo
kwaanodziitirei because kuna Mwari ukuru wamamuita nekune vanhu pastor iye anotonzi kana muchiverenga anoziva vhudzi riri mumusoro mako. Kwakutora time yekuverenga vhudzi riri mumusoro kuti 1 2 achiverenga riri musoro mako. Aiwa, muda kupindura nemavhesi kaoraiti ngatifambei pastor. Saka ndo ukuru hwaainawo. Saka muraravunguyo manje wotipa assurance yekuti vese vanomuda havazoparadzwe sezvakaitwa Noah. Enda pana Daniel 7 uone Daniel 7 verse 9 na 10. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe akakwegura pamazuva ake akagarapo, nguo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi remusoro wake rakanga rakaita semakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri murazvi yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Now moto uri kutaurwa uyu kune chimwe chinhu chaunounza mupfungwa. Unounza nyaya yekunatswa, purification. Inotaurwa pana Mateo 7 pana Mateo 3 verse 12. Mateo 3 verse 12. Rusero rwake ruri muruoko rwake uchanatsa buriro rake kwazvo, uchaunganidzira zviyo mudura, asi hundi uchaipisa mumoto usingadziwi. Saka kuna Mwari kune kunatswa, kune rusero, kupepeta, kutsaura manje uko, kuti vake uko, vasiri vake uko. Andito wazvona. Wakambona kuti kare taiti kana tichifudza mombe zviyazvi munogona kungonodzisanganisa kumafuro nedzevamwe, asi kana kwakudoka makupinda uchitsaura dzekwenyu, unotora dzenyu. Saka Mwari pakutsaura manje tsvimbo yamoto, anoshandisa moto ndo waanotsaura nawo. Tiri kurevei apa vake vanonzi ava ndo vake. Mwari zvaanoita anovarega vachipinda nemumoto wematambudziko, sezviya zvamaitaura muchidzidzo chenguva chaiya, through the fires of trials and persecution. Saka nemumoto imomo kutotsaura kwaanenge achiita. Wakambona kuti kuna vamwe vanongoti vakati kamoto kakangobatira kedambudziko anobva asiya kunamata. Takambonamata hapana yandiri kumbogadzirisa, andiwazvoona. Saka yeti ndiMwari anoshandisa moto kutotsaura. Haabatidzire kupisa vana vake, asi anoregera zvichipisa vana vane Saka pane moto wematambudziko unobatsira kunatsa, sezvinoitwa gold. Kuriisa mumoto mufenesi hakusi kuita utsinya aiwa, kuti ribude rakwenenzverwa riparadzane nedzimwe simbi dzisiri gold. Saka matambudziko aya anobatsira kunatsokuburitsa vaMwari chaivo chaivo. Handiti mazvona. But moto panguva imwe chete iyoyo vanenge vasiri vake unoparadza. Inzwa mapisarema 50:3 unzwe. Psalms 50 verse 3. Mwari wedu unouya hangaramba anyerere, moto unoparadza pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Saka unenge wakuparadza. Saka pazvese zvinoitika pavana vake hapana chingamunzvenge nekuti abwaira, anenge achiona. Vari vake vanonatswa nemoto yematrials. Vasiri vake ndokutoseparetwa, vakumirira moto wekuparadza. Saka panenge pakazangana muraraungu nemoto uri pachigaro, urikumirira zvese. Pane purification, pane nyasha, pane separation, pane destruction. Kune anenge vazoenda kudivi remarara. Inzwa Maraka achinetemba nyaya iyoyo pachapter 3 vhesi ya 3 kuenda pa5. Malachi 3 verse 3 to 5. Iye uchagara pasi akafanana nemunatsi nemuchenesi wesivheri. Achachenesa vanakomana vaRevhi nokuvanatsa sendarama nesivheri. Ipapo vachaigira Jehovha zvipiriso nokururama. Ipapo chipiriso chaJudha necheJerusarema zvichafadza Jehovha sepamazuva ekare, sepamakore epakutanga-tanga. Ndichaswedera kwamuri kuti nditonge, ndichava chapupu chinokurumidza pamusoro pevaroi nepamusoro pemhombwe, nepamusoro pevanopika nhema, nepamusoro pevanomanikidza mubatiri nomubayiro wake nechirikadzi nenherera, nepamusoro pevanodzinga vatorwa vasinganditye, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Saka uri kuona kuti pane moto wokupurify. Ende kuti simba rechitema ripere,
pakatoda paCalvary zvanga zvisina kuchipa. Kurwa kwaitwa Jesu nekuita sei. Saka vachaponeswa manje vanopfuura nemo. Ndosaka tachiti vana Noa pavaive mungarava mvura ichinaya zvazvisiri nyore 40 days and 40 nights dziya zvazvisiri nyore. Saka vana vaMwari pavanopurifyiwa vachaponeswa asi vanopinda nemumatrials. Now uchazoona kuti moto wacho unobatidzwa kana kuti unoregwa naMwari unongoenderana nezviroda kugadzirwa mumunhu. Wozi simbi yakaoma kuibvisa kune dzimwe simbi inoda moto inosiyana zvichienderana nevanhu. Andizvo. Saka uchaona kuti Abrahamu zvaakabatidzirwa naMozisi zvaakabatidzirwa zvakasiyana nezvakasangana naDaniel. Mwari anoziva how to purify everyone. Kuti uyu mukazosiya moto uchienda patemburicha wakuvadza betera. But rikuzi anogona kumira neuyu. Saka hatitsvi zvakafanana. Pastor, ndiri kuona nguva dzedu dzafamba. Pane pamambondoona ndichiseka tiri pakati pechidzidzo. Mamati ndiverenge kuna Daniel 7. Kwanzi chigaro chake waive murazvo wemoto, chiso chake nemusoro wake semakusha akanatswa zvakachena kuti mbu. Ndaseka because ndima iyoyi iri kuratidza ukuru hwaMwari. Pane mumwe mufano wandakasangana naye achindiverengera ipapo. Zvikanzi wamunzwa mukuru wekuchechi kwedu ataurwapo. Akanzwa pekunzi bvudzi rakaita white riya rekuchena kwekuchembera. Zvikanzi wamunzwa mukuru wekuchechi kwedu ataurwapo. Ndikati wakumbana ini vanhu vaMwari. Ndima idzi dzaisa pachena ukuru hwaMwari. Chanyanya kundinakidza ari mukuru kudaro, he is concerned for each and every one of us. Kunyangwe nebvudzi remusoro yedu. Hakuna ataendako. Vanoklema kuti pamwe vaenda tinoenzanisa neshoko. Toona kuti zviri kutaurwa ndizvo here. Saka ukuru pastor wonekai vateri unotibatsirei isu vatendi tikaziva mobva maoneka vateereri. Ukaziva manje waunonamata kuti mukuru zvakadaro. Endi kwaari kwacho nekwatiri kugadzirira kuenda. Izvozvo zvinokupa ushingi hwekuti inini ndichamirira kusvika nguva yangu yakwana. Ende ndichatsungirira pandinenge ndichikonenzverwa kuti ndikwanire kuenda kwakadaro. Ipai vateereri phone number dzekuti vakatisira message ipapo tinovapa malinki ekuti vajoine vapinde mumagrupu vawane zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Mananda andibata temwedo ndi weekend temwemo otungamire tenzidi etungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa Tinyarara imwite tenzi wenyanda tenzini etungamire aponda yasvikanyanda mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe Imi motiti, inoku otungamira.